Mufaro mukuru muri Zimbabwe pachivhitivhiti chedu simu ichitepo nene nhoroondo dzakasiyana-siyana maningi ninge Zimbabwe. Naizvozvo pano nyaya tayanayo nyaya yaNelson Chamisa. Pano pane maquestions akawanda ari kubvunzwa nevanhu venyika yeZimbabwe vachibvunza pamusoro paNelson Chamisa kuti vaNelson Chamisa wai vakasiya Triple C. vaNelson Chamisa vanotaura kuti vakasiya Triple C mushure mekunge vachitaura kuti pati yavo yapinda vatengesi, pati yavo yapinda vanhu vasina kururama ivo vakabva varesigna. Nazvo panapa nyaya futi yo yachitaura zvekare kuti vaChamisa vakataura kuti nyaya yavo vari kuisa kuSADC. Vaisa kuSADC ndo kwavachapiwa feedback neSADC kuti vange vachitonga nyika yeZimbabwe. Zvekare hapana chakafamba kusvikira SADC chairmanship yauya kunyika yeZimbabwe. Naizvozvo hapana chavari kutaura. So panapa tine leaked audio yada kuti munzwe kuti zviri kutaura kunzi chipa audio iyoyi, kuti munzwisise kuti nyaya dziri kufamba sei, nyaya dziri kuenda nekupi. Inini handisi pakuti mupokana naNelson Chamisa kana kuti mudii, asi toda kuti tionesane, tinzwisisane, mutipawo mafungiro enyu. Thank you. Makadiko mukoma Jeff Judah. Tinokutendai chaizvo nebasa guru ramunobata pasi pezuva rino ramakatumwa naJehovha. Imi ndimi munhu wakatumwa panyika. Musasuduruka kana kuchinja moyo. Rambai makashinga nesuwo toramba takashinga. Ini ndiri mudzimai ana makore 49 okuberekwa. Ndinodzimbiwa moyo. Nai chairman Jeff Judah. Shuwa chokwadi. Chamisa takaperera moyo paari achitaura kuti God is in it. God is in it achisiva kuti hapana chiri kubuda. Kushandisa vanhu kutamba nevanhu achita saizvozvo. Achitamba nezita raMwari futi. Kutamba nezita raMwari kuita zvinhu zvokuti unoponesa rumhomho yeZimbabwe, unoponesa varombo, unoponesa kuti ndodada kukuyambusai vanhu veZimbabwe, ndoda kuyambusa vanhu veZimbabwe achireva nhema. Zvokwadi vana vapindi denga. Mukoma Jeff Judah. Vana vapindi denga. Vanoshandisa zita raMwari pezvisiri izvo. Zvinorwadza mani. Pamberi nehondo, pamberi nekushinga. Tiramba takashinga kusvika taitora nyika yedu muzita raJesu. Haleluya. Muri yeZimbabwe ndofunga ane nzeve anzwa. Ndofunga wese ane nzeve anzwa mazvinzwa zvataurwa naamai ava. Asi isusu hatitaura kuti ichokwadi here kana kuti hachisi. Isusu tiri pakuda kukunzwisai zvinhu zviri kutaura vanhu vakati wandei munyika yeZimbabwe pamusoro pemurume uyu. Thank you for watching Muri yeZimbabwe. Tinokutendai nekutsigira kwenyu zuva nezuva.